Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu. Tadzoka takakubatirai message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ndikuda kungoreururawo in advance. So just in case zvinhu izvi kana zvikazoitika, maybe I'll come back ndichizokuudzai. But maybe zvinokwanisa kuzotora nguva, but ivo gogo avo vari kundibatsira vakanditi even in 2 months time ndinokwanisa kutoona results, because I have this other friend of mine whom I considered too ugly for her to get married. Munongozvizivawo kuti pane vamwe vanhu kunzoko vekuti they don't even deserve to get married. Munhu anenge asina kana chimiro, asina kana face yakanaka, woti ipapo munhu anofanira kuti ange achizochata. For the why isusu vamwe titori nezvimiro zvakanaka, tichiri kungotambudzika tichitsvakawo varume vekuti vanokwanisa kuzotiroora. So she then contacted me akabva ati ndoda kuti unge uchizoperekedza muchato wangu. So ndakabva ndazobvuma, ende ndini ndiri kutomhanya nekutsvaka zvimwe izvo zvavachazotoshandisa pamuchato wavo. So right now ndiri kudhila neimwe n'anga iyi, iyo ndisingadi kutaura nezita rayo, but vanhu vazhinji vanotovaziva kuko ivavo. Ndakatoshamisikawo pandakatora mafone numbers avo panapa paYouTube kwava kutanga kutaura navo. Mushure mekunge ndatanga kutaura navo ndikabva ndavakudza nyaya yangu, vakabva vanditi it is fine, kana zviri izvo zvawasarudza it is fine, but nguva zhinji handifarire kukuvadza vanhu vanenge vasina mhosva. Zvekare even kana kuri kunzi kukanganisa mamarriages evanhu, but ndakabva ndavaudza kuti mari ndaikwanisa kuvapa hangu mari, vakabva vati it is okay. So ndakabva ndavatumidzira mari mukomanashi. Mushure mekunge ndavatumidzira mari ndokubva vachizondiudza izvo zvandofanira kuti ndinge ndichiita. So ndichiwo panapa ndikuda kungoreururawo kuti that is what I have been thinking about. Uye zvekare I'm going to make sure kuti whatever that I want to do, it has to happen. Mukoma ndiyo confession yangu iyo, and inayo. To those that want to judge me, you can go ahead, it is your opinion. Pane pandingazokuudzai kuti ndiudzei zvandinoda kunzwa here, nekuti idata renyu. Have I ever contributed to buying your data? All that I can say is nemiwo you never contributed a single rand kunditengera data. Saka uyo anenge achida kundijaja, that person can judge me as much as they want to. It is your own little reasoning capacity, because my point is ndangofunga kungomugadzirawo, because anekama kakushamisira ako kaari kuita you never understand, because munhu uyo hamuna kukura muchimuziva. Kune vamwe vanhu vekuti vanozongoda kungozviona sekunge ivo vatova above everyone else. How come munhu anozoita zvekutonditsvaka, vanhu vataito ignore mushure mekunge tauya kunoko, munhu ava kutanga kunditsvaka, ava kuti I want you kuti unge uchiperekedza muchato wangu. Zvinoita here izvozvo, fine, I am going there, but ineniwo nditori nechinangwa. I want to see her sorry face when everything will come down on her, azosiyiwa nemurume. Please post my story and I will be following through in the comment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo veduwe, but dambudziko kavahanzvadzi riri pakuti ko data tinenge tichishandisawo kadhata redu kuteererawo confession yenyu iyoyo. Saka tinenge titori nekodzero yekuti tinge tichizotokuudzai zvatinenge tichitofunga pamusoro pe-confession yenyu, in which what you are doing it is very wrong. Dai zvikangoita go back to sender, kunyange zvikanzi panenge pasina munhu aenda akakufambirai kuti pange pachiitika go back to sender, let it return back to you whatever that you are planning against your friend. Zvakangoma hazvo veduwe, asi ngatizame kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyu mucomment section. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Munoona kune tumwe handbag, crossbag, pane kamwe kangu kandinako. So ndakakatenga muFortune. Ndaiva neimwe friend yangu muSouth African, saka aigara achingonditi
iwe enda kuFortune unotenga kabag, then kana wauya nako maproblems ako ose they're going to disappear, because isusu basa redu ratinoita usually tinoenda kuma high end club uko kwatinonosangana nevarume vanenge vaine mari dzavo, then kuti kana ukatongobuda weekend sometimes unokwanisa kuzotodzoka kana musi weSunday uine mari yakawanda kutoti inotocover mabills, to pay rent, then the next Saturday, Sunday you are covering another thing until month end unenge watosara uine kamari kako karipo. But sometimes ndaizosangana nemasituation ekuti ndaenda kuya dzimwe nguva wozongopiwa kana kamari kashoma weekend yose uine munhu obvangokupa kana ka 500 rand, in which most of the girls that I was friends with, they were making a lot of money. Like musikana uyu wandikutaura nezvake akazondibatsira South African, iye ainge achitofamba nemotikari yakanaka. Now I am driving hangu nekuda kwekuti akazondibatsira, akaramba achingondinetsa. So I thought kuti maybe iye ainge aine chikwereti kuFortune, ndokubva ndaenda ndikabva ndanotenga kabhegi kangu kewhite. Mushure mekunge ndatenga kabhegi kangu ndokubva ndachizomupa. I thought kuti there was somewhere where she wanted to go, but akabva anditi, oh, thanks for trusting me, so I have to go with you. Ndikati kuenda kupi? Akabva ati ndinomwe muNigerian wandinoziva. muNigerian uyu ing'anga, saka he promised kuti he can help me out panyaya idzi dzemacustomers, and I did not want to believe him because muNigerian unongovaziva kuti they have a criminal mind. So I thought kuti ainge achida kundishandisa uye zvekare maybe aida kuti ndige ndichizomutakurira madrugs ake, but that did not happen. Akabva achizondibatsira. Mushure mekunge andibatsira ndikabva ndatotanga kutowana macustomers, ndikabva ndati it is fine, we can go there. Ndopatakabva tachizoenda kuya. Mushure mekunge taenda kumaNigerian uya akabva atora kabag aka. So kabag aka akabva akaisa mualtar, because murume uyu anogara mune rimwe zimansion. Iye according to him ainge achiti mansion iyo ine about 28 rooms, I don't know, but rakakura zimba iroro. Then ndokubva achizotitora, akabva aizoenda nesu uko kwaakati this is my altar room. Akatora kabhegi ekako akabva akaisa mualtar, then akabva anditi ndaifanira kuti ndige ndichirara naye in front of that altar for the connection. So mushure mekunge tarara tose akabva anditi go and sleep with as many men that you can, usingageze usingaite sei. Ndakarara nevarume vakawanda until ndazobatwa neSTI, urinary tract infection, nekuda kwekuti ndainge ndichisangana nevarume vakasiyana siyana at the same time vachingosiya mbeu yavo mandiri ndisingazozvigezi kana kuita sei. Ndakasvika pakunuhwa ndava kutongorarama nemabody sprays, but it was what it was, because ndainge ndichiri pakuzadzikisa mhiko dzangu. Mushure mekunge ndazadzikisa mhiko idzi ndakabva ndazodzokera kuya ndokubva ndazonotora kabag. The moment that I got the bag from him, akabva achita zvekutondidzinga pamba pake achiti already I am attracted to you, so it means kuti it has worked, your sacrifice has been accepted. But ndainge ndisingatozivi kutoti it was more than that. Munin'ina wangu akazoshaika, ndakarwadziwa mukoma, because nekuda kwekuti ndainge ndava kutanga kuita mari, ndikabva ndati ange achiuya kunoku, I was looking forward kuti ange achizotanga kuenda kuchikoro. So then when she was on her way achiuya kunoku, that was when the bus had an accident. She was the only person who died in that accident, and nepacho paapo paainge akagara she should have survived that crash, but it was a sacrifice accident iyoyo yakatoitika. So mukomana, that was when I found out kuti zvinhu izvi zvandakaita zvemarituals zvainge zvichitoda ropa, but mufriend yangu ainge asina kundiudza. So takazotonetsana, like now even kana kuri kunzi tikasangana mumaclub ndizvezve zvokungotiwo hatingazotadzi kutaura tose, because tose titori maritualist, but takatovengana. How could she do something like that to me? I loved my little sister with all of my heart. I never thought I would end up sacrificing my own little sister. My advice to other people out there, never go on the hunt in search of money. Kana kuri kunzi mari iyoyo inenge ichiuya nekuzochekeresa hama dzako, even kutongochekeresa munhu wausingazivi, because it will give you sleepless nights. Kana mukaona mubedroom mangu munondinzwira tsitsi mukomanashe, because ndinofanira kuti dzimwe nguva ndinge ndichiitira tsvinamo mubedroom imomo ndoisiya munenge muchinowa. I will never attempt to bring a man into my bedroom, uye zvekare ndinototya kutorara murima, saka ndinobatidza malights. Ndine chimwe futi
powerbank chandakatenga chine light zvekare nefoni imwe yandisingashandisi kakangoita kambudzi ndinenge ndakakabatidza just in case, nechimwe zvekare chandiinacho chine rimwe zilight ndinorara futi ndakabatidza zvinhu zvose izvozvo. So tell me, is this a peaceful life? Even though ndiine mari hangu, ndine mari, kuroorwa handitendedzwi kuroorwa, uye zvekare kuita ma-constant relationships handitotendedzwi zvakare. So what is the meaning of all of this? Upenyu hwandiri kurarama unorwadza. Ndinodhraivha motikari yakanaka inodhura zvekuti ndikasvika pandinenge ndasvika vanhu vazhinji vanototanga kutondiyemura. Ndakatomboenda kune vamwe madzibaba makare muno muJoburg. Ndasvika paya pamba pavo vaitofungidzira kuti maybe ndainge ndiri muSouth African, but mushure mekunge ndatanga kubetserwa navo, ivo vainge vava kutondida, vava kutoda kutoramba mudzimai wavo, vava kufungidzira kuti sezvo vainge vawana mukadzi ane mari yakawanda seyandiinayo, maybe ndaikwanisa kuzotovaburitsawo munhamo. Ndakangomunzwira tsitsi murume uyu zuva randainge ndichifanira kuti ndige ndichizorara naye. Mukomana ashe akabva andisira text message, akandisendera zvekare kavidhiyo rainge riri vidhiyo remwana wake achitamba. Ndikabva ndamunzwira tsitsi because at that time kamwana kacho kainge kachiri kadiki, kachiri kudzidzira kukambaira. So kaiti kachikambaira kaita zvekutunga pafloor, kobva katanga kungokambaira kachidaro. I felt so sorry for the innocent soul because I knew kuti dai ndainge ndichazorara nababa vake, that was going to be the end. Ndakangomutarisa mwana iye ndikati, so it means kuti he is going to have a dark future all because of me. This guy then told me kuti he was on the way coming to my place. I just switched off my phone. Mukoma akatouya akamira pagedhi kutodii, but I ignored him. I was trying to save him. So kune vamwe varume kunzoko, sometimes you might be in love with a woman, asi kana waona mukadzi achiramba, ziva kuti maybe she's doing it because iye anoziva kuti kana akazodanana newe maybe it might affect you somehow. Ndiyo confession yangu iyo yandiinayo. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivise ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Pakaipa. Strange things indeed they do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndinoda kureurura kuti baba vangu vainge vaine mushonga wemheni. So izvi takazotozviziva tatokurawo. Iniwo ndainge ndatova nevana vangu vaviri. That was when we found out kuti baba zvishua vainge vaine mushonga wemheni, because zvinhu izvi zvakazovapandukira manje. Zvainge zvava kupota zvichivarova, uye zvekare vaimboita nguva yekuti vaitomboshaikwa baba kwenguva refu. Mushure mekunge vashaikwa, then vaizongokaruka vatongobudikira. Like inini pane imwe nguva iyo pandakamboenda ndikanoshanda kukwekwe uko. I am a police officer, mukomana ashe ndiri kukwekwe. One day ndakati ndichibva kubasa ndakatoshamisika because mudzimai wangu ainge atobuda pamba aenda kumashops. Saka ndakazomufondera ndikati ko uripi, because ndakaona dhoo rakavhurika and kunzvimbo kwatainge tichigara kwainge kuine mbavha. Akabva anditi ndabuda because baba vauya. Ndikati baba, and all along mudzimai wangu mukomanashe nababa vangu vainge vasingatombowirirani, and baba vainge vasingatombozivi kuti tinogara kupi, but taitiwo tikafamba taibva taudzwa kuti baba vangu vane mushonga like ma-spiritual forces ekuti anongovaudza kuti iwe unogara pakati, vangokaruka vatongosvika kana vaine mishonga yavanenge vachida kurasirira kwauri. Ndakavhunduka ndikati, nhai baba, ko pano mazoudzwa nani kuti ndipo pandinogara panapa? Apa mukadzi wangu paakabuda ipapa achiti ndikuenda kumashops, akabva akasika kufunga ndokubva aenda pane rimwe sowe. Madzibaba vaya vakabva vazomupa munamato watakazoshandisa usiku hwacho ihwohwo. Baba vakabva vazoti dzainge dzava kuma12, vakati vana vangu ndava kudzokera kumusha. Ndikati nhai baba, it's 12 midnight, you expect kuti I'm going to let you go so that you can return back home? Takanetsana nababa vachiti pana papagariki, hamusi kundifarira, ndava kuda kudzokera kumusha. Vakazotorara
panze vakangogara. Ndaingotiwo pano nepapo ndobudawo ndonotarira kuti vachiripo here, ende vaibva vatondidzinga vatoti dzokera mumba, handiti pano hamusi kukwanisa kundigamuchira. Ndikabva ndaziva kuti munamato uya watainge tapiwa kuti tinge tichishandisa ndiwo wainge uchivakanganisa vasingakwanisi kurara. Mangwana acho makuseniseni ndakazobuda panze, dzainge dziri kuma past 5 ndokubva ndaona kuti munhu ainge asipo. Zvakatondinetsa kuti ko baba vainge vabuda gedhi sei, because pamba patainge tichigara gedhi racho raitolokewa. So my father just disappeared. Ndakazodzokera kumusha ndikati baba, kana mukasandiudza chokwadi tinokwanisa kuzonetsana. Baba ndo pavakazoti handikwanisi kukuudza chokwadi uri wega, unofanira kuti ngochidzoka panapa nemasiblings ako. Mukoma ndakabva ndataura nemadzikoma uye zvekare neimwe hanzvadzi yangu uyo ariko kuSouth Africa, ndikati sisi munofanira kuti munge muchiuya kunoko. Ndokubva tachizoenda kumusha, takanogara pasi nababa, vakabva vachizotiudza kuti panguva iyo pavainge vachishanda pane rimwe purazi kumarondera uko, hanzi papurazi ipapo painge paine vanhu vainge vaine kumwe kuroi, vairoya zvisingaite, ende baba vakabva vachizoisirwa mushonga muchikafu, vakaita sekunge vachafa. Lucky enough vaifarirwa nemurungu. Murungu ndokubva amhanya akaenda navo kuchipatara, zvikazoonekwa kuti vainge vaisirwa chefu muchikafu. Vachibvako ikoko vanoti ndopa vakabva vachizoenda kuMozambique uko kwavakazonopiwa mushonga. Mushure mekunge vapiwa mushonga ndopa vakazofind out kuti mushonga uyu wainge wava kupanduka uri mushonga wemheni. Ende mukukura kwedu kumavillages ekwedu mukomanashe, mheni yaigara ichingorova vanhu uye zvekare zvipfuwo zvevanhu nedzimba dzevanhu. Waingoti kana ukada kuita progress kutenga zvipfuwo zvako, otonzwa zvichitonzi nhingo yauya mombe dzake 2 kana kuti 3 dzaakatenga dzose dzakarohwa nemheni. Paingoita kakore mukoma kwabva kwatotanga kutonaya, mombe dzobva dzatorohwa nemheni. So ndiyo confession yangu yandiidayo mukoma. Baba vakazotizivisa kutiwo izvozvo ndo zvavakaita. Saka mishonga iyi yakapanduka mukoma. Takati ko baba, zvinoita here kuti munge muchienda kunoirasa mishonga iyi kana kunoisiya? Vakabva vati handicharangariri kuti kuMozambique kwacho kwandakaenda ndikanopiwa zvinhu izvi ndekupi chaiko chaiko. Saka zvinhu izvi zvatongovawo zvedzinza, ndo matauriro avo iwavo avakaita. Pari zvino nemukadzi wangu taneta because baba vakazototi imi muri kuramba muchifamba muchazozvikanganisira chiraramo chenyu. Ende zvechokwadi zvinhu mukomana zvakasvika pakuoma zvekuti kunyange ndichishanda, mudzimai wangu achishanda, but taishaya kana chikafu mumba. Ndotsvakawo advice kubvawo kumhuri yeZimbabwe. Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Handi ndakambosimukirwa nemhepo nerimwe gore. Ndati mumwe mufesi ainge achidrive asina license, ndikati achingondionawo yedrink, mufesi uyauya kwava kundishuta vhidhiyo, ainge ava kuda kutondidzingisa basa. Pakaipa ngatitaurei navo mucomment section. Kune avo muri yeZimbabwe vanenge vachida kugamuchira Ishe Jesu Kristu as their Lord and personal Savior, you can repeat after me this sinner's prayer. Salvation prayer. Father Lord, I come into your presence as a sinner. I confess all of my sins. Please forgive me. I did not know any better. I promise not to go back to my old ways. I believe that Jesus Christ came and died for me on the cross of Calvary so that my sins can be wiped away. I accept Jesus Christ as my Lord and personal Savior. Be the Lord over my life. I promise to save you forever and ever. In the name of Jesus, amen.